I'm sorry. Eti mtuenda ofunza tumshukuru ndidele. I'm sorry changani. Ayo nini kweti andichadalisha hapo. Mpe shere. Ndikampa kudala. Ayo unumpa kana mtema. Oh, nitenda. Tuona. Pachine zvimwe kuti. Zvimwe zviripo. Taura mwanangu. Inini ishe kugara kwanga ndichitade murume wangu pane zvandakatoshandawo naye. Ndichigara naye. Urata iye sina basa. Ndemona ndona tuoneka gogo zvawada kutaura. Pane imwe futi iripo yekuti inini ndichigara nemurume wangu magariro andaita naye akanditorera mwana achichengetwa naamai guru. Kuti ndiende kumuona anondirambidza kuti ndiende nehembe chaitu ndotoita zvenharo kuti ndiende nehembe. Mwana ari Vanayi vava. Kuzvisina ana makore mangani? Akutoshandira 7 ane 6. Zvisina kukundikana mwana bheke pauri. Mwana ndewako. Ngokuti marambana zvina basa. Ndinotenda izvi. Mwana mutemo wenyika unoti mwana anoenda kuna amai vake kuna vabereki akwanisa 18 years. Asi obva wati kuti mutemo wacho mwana anokodzera kugara pakaita se paakasununguka. But iwe usaripe mwana. Mupe mwana. Sorry changani. Ndoda kuti nditsanangure chiitiko chakaitika Changamire. Kutaura chokwadi kunofanira kutibatsira. Nemudzimai wangu uyu chinhu chakaitika ndechekuti mudzimai wangu ndikamubata akarara nehanzvadzi yake. Ndoda kuti munyatso ndibata zvakanaka. Ndakamubata akarara. Ndakamubata uyu akarara nehanzvadzi yake. Mukoma waamai vake aroorwa nechikomba chake ichi hanzvadzi yake iyi. Unzwisisa pakufa kwakaita amai vake. Nawo uyu akazosvika pakupengesana nechikomba kusvikira vazotiza ndobva vasiya mwana kumaraini. Handitika vadaro vakatosiya vandisungisa uyu achida kuti ndibhadhare chikomba $70. Zvadaro tofunga nyaya iya. Okay. Wakadira kudai. Alright. Aiwa ichokwadi Changamire. Terera muzee. Sure. Zvinoita kana tichitonga vanhu isusu. Marambanai zvakanaka. Musataura nezvisiri boys obvious. Munowana vangani mesi. Umwe chete. Iye waniye mwana. Anoramba akakubatanidza. Ichokwadi. Tofana kuona zvinotaura. Ichokwadi. Usingataura. Usati iwe nyara. Usapare mhosva uchiita zvako zvakanaka. Mupe mwana achengete. Mutemo unoti mwana anoenda kuna amai vake, kuno baba wake kana kwanisa 18 years. Ende mutemo bwati mwana anogara kwakasununguka. But mupe mwana. Ichokwadi. Soro ishi pane zvimwe zvandachida kutaura. Murume uyu akandipisira hembe dzangu, akandipisira nguo dzekati, akanditsemurira foni yangu hawe. Tera unze zvakutaura. Ana upedza nyaya ndati mukenda panze. Kunotaura zvese zvauri zvakakosha nezvandataura. Zvembatya nezvakaita sei zvemwana ndapasa kudara. Mwana piwa zvisina kukunika usina kuwa mwana dzoka kwatiri. Mwana aenda kupuwa ndompa mwana wake. Right. Chiupa kagogo apedza nyaya.